It's a personal decision. It's a personal decision. It's him. You see, he saw what old age can do to a leader when he was vice president in the First Republic. So he must be very conscious in his mind about with what time one should go or not go. He is a very intelligent man. Panapa tiri kuona vaKris Mutsvangwa vachikandira VaMnangagwa Nyoka Mhenyu. DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Politics dziye dzakuzonakidza manje. Panapa tiri kuona vaKris Mutsvangwa vachikandira VaMnangagwa Nyoka Mhenyu. Hanzi zve2030 it's up to him. Ndiye akaona kuti old age inoita sei panyaya yekutonga. VaMnangagwa akaona zvakaitika kwavari. Saka iyi decision yake ega mukuru. Mae zvangu haisi tiripo pachitubu checontent, chitubu chakavhenekwa tichingoona zvedu, tichikopai maupdates sezvahari. Answer yapindurwa in less than 20 seconds. Azenga kudzamba zvake mukomana achida kutraya kupolisha, but answer chaiyo ataura zvikanzi it's up to him. And akatoona kuti old age inoita sei kana wakura, unenge wakurova sei. Mukazoona 2030 yakunzi iri kuenderera mberi, yakunzi yapasa, of which haisi kuzopasa zvayo nekuti paamendment racho iroro bill ravakagadzira ravakaproposa hanzi pane maerrors. Ndichauya nevidhio racho iroro. Nyanzvi ana mazvikokota vakanyora constitution iroro vari kutaura kuti imimi zvamuri kutotaura kuti muchaita izvi hazviitike ende hazviite sei hazvichinjike, zororai zvenyu, musaite sei musanyanyomhanya. But nyaya yanombofa nayo zvamanje inyaya yaKris Mutsvangwa yekukandira VaMnangagwa Nyoka Mhenyu pajekerere pachena. Zvikanzi it's up to him. And akaona kuti old age haufa. Ndisikatambise nguva ndinoda kuti tijambire muvidhio iri. But ndisandapinda muvidhio iri ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi, toita sei todzifambira nyaya dzacho handitika. Regai tione vidhio todzoka vidhio rapera. My name is Mutsvangwa. I want to understand what will it take for the persuaders to persuade President Mhenyu to go beyond 2028, and are there any early indications that the persuaders might succeed in their bid for President? It's a personal decision. It's a personal decision. It's him. You see, he saw what old age can do to a leader when he was vice president in the First Republic. So he must be very conscious in his mind about with what time one should go or not go. He is a very intelligent man. He has been long in the trenches, surviving. In fact, those who don't know, those who are against Zimbabwe, they actually wonder how he has survived to eventually be where he is today. So he has gone through it all. As things stand, he is of very sane mind about running this country and where he wants to go.
but he's also very conscious about his obligations to the country which he has dedicated his whole life for since he was about a teenager. So I have every confidence in him that he will make the right decisions as he is doing right now about this country. By the way, in all the sinews of the economy which I have been describing, gold, tobacco, steel, I've been working with him. I have been finding somebody who is very receptive to very progressive ideas about where we want to go. And I remind everybody, I'm a diplomat from Brussels. I know the trade in goods and services, because that is the headquarters of the EU, the largest trading bloc in the world. I spent and went to school. I worked in New York. I studied in New York, the money center of the world. I know the value of money from the epicenter of money globally, New York. I went and I served in China. I saw capital change a backward third world huge country called China into the second largest economy in the world. I saw what foreign direct investment can do. It has been a breeze for me working with President Mhenyu on all occasions to make sure that Zimbabwe can have the sinews of the economy which we are talking about. He is the best businessman in Zimbabwe today. Pane vamwe vanozoti taama businessmen vari kutaura hwahupfu. VaMnangagwa vanobvira kuchiri kurimwa ichiri tsanga mhodzi kumunda, ndokwavanonotangira ikoko, yozoimwa yokohwa yosakurwa yokohwa yozopinda mudura, ndokunobva VaMnangagwa. He has been part and parcel of these decisions which I'm talking about, which have changed the country in the last 5 years, and I've been with him on each and every occasion. And I can vouch for you that when it comes to what is good for Zimbabwe from economic and business spend, he is second to none. That's why he can score such illustrious, such game-changing projects on the African continent, like a steel plant, like lithium investors. He is the first to break through, like restoring gold production to Zimbabwe to the levels at which we are. And I'm proud that on each and every of those occasions, I've been lockstep with him. So I'm talking about what I know. And I'm prepared to challenge any economist or finance person in this country for debate. Topedzeran, Chakanang, about what Mhenyu has done for this economy. And I give him Gano some dish. Because what they were talking about this economy and what Mhenyu has delivered is totally different. I'm glad that I can read the phone gift. I'm done, right. So this is that's how I can put it. He's my friend, but he's a Mwanawangu, by the way. So I'm not denigrating. He doesn't fall into the ilk of the other ones. Blessed propounds. Right, amazvinzwira ndambokuudzai kuti mhinduro chaiyo yapindurwa in 20 seconds. Within 20 seconds panga pataurwa kunzi ayo zviri kwavari. Tinogara tichitaura day in day out panapa pachitubu kuti chii chaizvo chavaroda kuzomboita pa the next 2 years dzavaroda kuextenda. Varoda kumhonyazoita sei, plani yavo ndeyekuita sei, varoda kunyangira macitizens kuti zviite sei. Ndo pane nyaya ipapo, ndo pasiri kujeka, ndo patoda kuti pajeke pabude pachena, tione kuti zviri kufamba sei uye zvezvakamira sei. Mawani aya mawani zvekutodaro, ende vazhinji on social media vari paground vari kuramba 2030, varimo muzanu PF macho vari kuramba 2030. Mamunzwa Chris Mutsvangwa aitaura kuti it's up to him, ende akaona kuti old age inoita sei. Mukuru akura ari kunzi ane 83 paanozosvika 2030, but 83 dzacho dziri kunzi akadzorwa makore ekubhora. Handizivo hangu kuti zvinochifamba sei, but hakunawo here vamwe vanhu vangakwanise kutitonga apana vechidiki. Alright, zanu PF haisi kuda kubuda mupawa, kuzanu PF ikoko isaiwo tuma VP toapana tudiki turi ikoko, isaiwo maminista apana vadiki vamhanye chino, because taneta nemi madhara vekuramba muchingotudza kuti makarwa hondo muri 5 here.
ko vamwe vese ava vari kutambura right now murwere unoitwa neZANU-PF pafair chaipo chaipo hausiriwo ende ticharamba tichivadyisa chifumuro panapa pachitubu tichitaura kuti zvavari kuita hazvisiri izvo, vanofanira kuti vachinje maitiro avo. Ndonyanga chifamba naizvo manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, so it's bye for now. Let's meet in the next video.